Yeah, it's a very good evening to you guys. Muri Zimbabwe. Kwa muri ikoko chero kwa uriko inonzi Makaboo's finest. Unanongotaura zvese pamwe zvisina musoro, zvimwe zvine musoro. Anongonzvoda kutaura handina basa kuti munhu anofunga kuti chipamusoro pamwe. Bada nyanyati. Dangoti young men get well soon. Zvinoitika zvokurwa nematsotsi. Matsotsi anorova. Matsotsi anorova natsitsi. Izvo zvava izvo zvandiri ndikunyepe zvangu ndangu takambona wakamborowa wakawanda ndakamupodza ndarwa nawo but asi ndakazotiza zvangu pachandangota kwauri young man I get well soon auputi chaona kubatsirwa kwakanaka ndichidzokera mashure mfana memboto tinoona 20k iwe every month papanguva wakapiswa wakazvitaura pafacebook kuti every month you get 20k. Let's say like you have about 20k every month. Makapisa zvinhu yakareba iwe. Harisineke gore rese. Tongoti ndikofu mounts about 20k. That's how much. Boys ka. Wakambodza utsurwa navanhu pafacebook ati aiwa zvimwe zvinhu ndodzire ndobata 20k. Tokuremember mavideos acho uchitaura da. Tikati amfana atiremera isu. Chero sisi tiri ku-UK 20k every month. Takati awa tiremera tikati pamwe tikati tauda tombodzoka iko kuAfrica. Chitoma 20k in social media. Right. And when makavhura shop, where is the shop? Kuti kubatsire kurapa. Because vanhu fine handisi kuzvibelieve nini kuti hauna kana mari. Because wakati ngone shop. Chakawanda zvangu wakuita. What happened? Young man, chii chakaitika? Barnabas akamboedza kumanager. Achazoti amanager chi. Kana zvinhu zvizodisappear kudai so izvi kudai so. Anditi kwete mafake friends enyaya kwava muchato yaya vanana maijiliba vachitamba vanhu vachitamba ita semacontent creator vakabatana watoti ukachata hatiramba that was a wonderful wedding but vanhu vese vakapa muchato yaya havapo kaizvozvi pauri munhamo wave vanhu vese vave vamwe vakangofambira mupunga boe macontent creators anenge asingana chikafu chekudya kumbaka vanozongo vayakatozoita zvokuzojambira mota dzevamwe kuti anodya rice kumuchato kwanyati nenokunwa drink mafanta nemakoko anorunzwa saka ndotaura kuti iva macontent creators hapana kana one aripo izvozvo ndopaona kuti those are fake people and also sanguva chingoda kupema kuvanhu wakapema ukambobudirira wabudirira pacho wakamboita giving back to the community pafacebook oto ndada kusapota ningi but wadzoka futi mukupema wati bose pakaita mari wakatishainira ndipo ukazobuda wakatirisa kako ava ndamboti munhu wese wechirumeka anombonzwa kuda unorova kupi kusaidi but iwe ndipo wakazonobuda kusaidi obva unongori kwatirisa manje handiti uri kusaidi kumwe kuya ende uchishaina zvekushaina zvezvo uchiti handisiri ni AI ichichichi ationa zvazvinozoita young man paunodonha manje vanhu havazoda kumira newe nasi tombozvibhilievha kuti wana mari inditoti kutinyepere inini nditoti kundinyepera bonze mutauriro waita mufana wangu haushai mari ini chako ndatoti nyatuno nditiremera unabata 20k ndichoti pamwe watoma 200,000 300,000 US yawanayo mari makaundi kati uyu anotiremera atinazira naye chiri sisi tiri ku-UK chada ngotara chingoti young man ukazoita mari next time mari haidi dzungu pfava especially mari shoma pfava dzasiyana mari dzanawiki nodzedze dzinenge dzakawanda zvisingaite zochera wakada kubrega yakawandisa mari iyo inenge isingaperi isusu kana tikabata kana ka 10,000 ngatimbodai aisi mari ngatidzikamei. Thank you. Kupa kune mfaro kunokunda kugamchira iko kupa kune mfaro kunokunda kugamchira. Good morning guys. Mamkasi guys. As you can see guys, tiri mu garden tauya mu garden tine zvataronga nekufunga makiki chimbotaura tukuronga kudai guys timbotema muriwo wedu mu garden tatema muriwo wedu tobva tambonopa muriwo guys muriwo wawanda mu garden. All right. I think guys